Zita rangu ndinonzi Dhumasi, kunzvimbo kuno kwatiri iBhendura. Chokutanga ndechokuti ndairara ndichirota hope ndafa. Saka ndafa kudaro ndikabva ndaona denga razuruka. Denga razaruka pandakaona vanhu vaviri pakazaruka pacho, vanga vakapfeka zvichena vachinditi, iwewe uchafa but uchamuka. Kuri kuhopi, handina kurwara. Saka ndadaro inini ndakabvunza kuti ko ndichafa nei? Haana kuzotaura futi. Ndakabva ndaudza baba kuti ndidzo hope dzandarota. Saka ndagara, kwakangopera 2 months. Kwapera 2 months ndipo pandakaningirikana ndaenda kumvura kunochera mvura. Ndichibva kunochera mvura ndauya ndiye pandakazonzwa kabayo kandibaya kuraiti uko pachest apa. Akana kutora kuti kabva kandiita serious hysteric. Ndichakukudzosera kumashure. Pamakarota hope idzi mune vamakamboudza here? Ndakataura mukereke chechi. Makataura muchechi? Maipinda chechi ipi? FM. Saka pamakavaudza hope idzi vakazvitambira sei? Ende kuchechi kwedu keFM ndokokuti vanhu mukarota hope mukataura vainyora papepa kuti vaone kuti zvichaitika here hope idzodzo. Saka vanyori vanenge vachinzi ndo vanonyora vakangonyorawo papepa. Zvikabva zvangoitawo mazuva kupera kwe2 months. Ndapera 2 months ndepandakazoona ndadaro ndipo pandakazoroteswa dzimwe hope dzekuti pachazouya mutungamiriri achakunamatira but uchamuka. Saka pachauya mumwe mukadzi achabva futi kuHarare Makuseni achasvikira kuno kumba kwako asina ndisingamuzivi. Saka paakasvika pamba pedu ipapo dzimba dzedu dzanga dziri kumapeto nekomboni, isusu ndisu tanga tiri kokutanga kuti Satoni Mai. Saka mukadzi uye paakauyawo auya wakati inini ndaroteswa hope kuti kuchauya mukuru wechechi achauya onamata nevanhu. Akanamata nevanhu asi pachaita mukadzi mumwe futi anenge ane madhimoni 7 achaburitswa madhimoni 7 asi iwe uchafa uchamuka. Dziri hope idzo. Saka zvaitika ranga riri dhei reFriday taipinda na7. Saka kuma 1 dzemasikati ndiye paakauya mukuru wechechi iyeyo amuvhangeri vainzi aEriakim. Vaigara kuRafingora Pangeti. Saka tadaro takangotambirawo vaenzi chingoti vaenzi vatarotesiwa kudhara nekuti mukaroteswa zvinhu zvaioneka zveshuwa. Tikabva tangoti tichagamuchira mueni tikagamuchira vaenzi vaya. Ndobva ndaudzawo vamwe vangu veshechi kuti kwauya vaenzi kumba, vamwe vabva vauyawo imomo kuzongomhurisawo vaenzi. Saka tadaro na7 iye vanhu vachinamata tatanga kunamata nekuti muchechi medu tineta mukapinda mukanamata munamato wokutanga mukapedza moimba futi munamata kechi2 moimba futi munamata kechi3. Tapedza kunamata ndiye paakatanga kuita kupari mvhangeri yake makataura kuti inini ndatumwa kuti panapa pachaita vanhu 2, mumwe achafa achamuka, mumwe uya ane madhimoni 7.
Saka vadaro ini manje ndakangoti manje vachafa munhu achamuka. Nasina kuzofungidzira kuti pamwe ndichangofawo nekabayo kacho kekungoita kekungoti kakabaya kasinyarara kabaya kanyarara. Mudyangu anga nemadhimoni iyoyo akanga asvikawo kubva kuHarare, kubva asimukawo, kubva ataura. Wakasvikira kuchechi? Kumba kwangu inini. Wakasvikira ehe, kumba kwedu taipindira mumba tanga tisina muchechi, taingopinda kare maapostoli taingopinda kana pamuti pana apo takapindira mumba mangu ndema taipindira chechi. Adaro mai vaye kubva vasimuka akati inini saka usiku ndaroteswa hope dzekuti hanzi unofanirwa kuenda kuSatoni Mine, imba yaunotanga kuvhunza ndipo pane munhu wacho pauchanosvika unamatireo. Saka ndanzi ndarota hope idzodzo kakwana 3 usiku zvichinzi ndine madhimoni anokwana 7 but achanamatirwa achabuda yese. Saka adaro ndipatapedza kutaura bva azoti takutanga chechi. Yatangiwa chechi, chimbo chekutanga kuti vatange kuparidza chaimbiwa chimbo chiye munoziva kunamata kwaapostoli kuti vanhu vanonamata vainamata zvine simba zvokutoti vakabatwa nemweya mutsvene vakapedza munamato uye vozotanga kuparidzira vanhu. Vadaro manje taita munamato wokutanga uye sevanhu watanga kunamatiwa. Inini manje pakapedza munamato uyu manje inini handina kuziva kuti ndaita sei. Ndine mwana wangu anenzi Ruth ndakabata pamaoko ndakangofawo ndakapfugama kudai. Vanhu paakapedza kumunamato yokutanga handina kuunzwa kana kuti uri sei. Vanhu paakabvisa mwana wangu pamaoko inini kana kuziva kuti ndiri kupi. Asi zvandakaona varidzi vanhu vakapinda chechi vakaona kuti munhu aita sei, munhu kufa here kana kuti kufenda. Saka inini ndiri mukudaro vanhu vaya vabva vangoningirikina ava mubvangeri paakanga achinzi achinamata akangonamata achitenda kuti Mwari zvamandiitira, asi inini hapana chandakaziva. Ndakatongoziva ndapedza munamato wepandamuka ndipo paakandiudza kuti ndizvo zvaitika. Saka vanhingirikina munamato uye vari kunamata kubvira kuma7 kuye 8, 9, 10, 11, 12. Inini ndipo pandakamuka pakati pousiku 12. Chechi yese yanga akachema vanhu vamwewo vemanikidzo vamwe vakauyawo vakangoti chii chaitika zvichinzi mai upapa ava hanzi vaita sei semunhu achera mvura kuseni tangati naye. Saka vakati vamuka anoziva vaapostoli kana amai vaye vamuka. Mwana wangu musikana aichema akabatwa nababa vake. Vapedza kunamatira inini ndamuka ndepandakaona vakatenda amubvangeri ivavo vachiti Ishe mazviita nekuti basa ramandituma ini ndazadzikisa handina kuramba. Ndo amanga muchitaura kuti achafa achamuka. Saka basa renyu raita sei? Raitwa, maita basa Mwari wangu nekuti mandituma kuti ndiite, ndizvo zvaitika. Saka adaro uyu manje uyu mudyangu omwe akaipa nguva ini ndamuka ndangogadzikwa uku
Saka uyu mbyangu akanamatirwawo, anamatirwa manje. Ininiwo ndakazoona manje akabuda rokutanga, dhimoni rekutanga rakabuda, rechi2 rakabuda, rechi3 rikabuda, rechi4 rikabuda, rechi5 rikabuda, rechi6 rikabuda, rechi7 ndiro rakanetsawo kubva kuma4 rakazobuda na6 dzekuseni, ndirakapedzisira. Inini manje nguva yandakapfugama handina kuziziva kuti ndafa, asi ndakazoonera munguva ndasimuka ndakuenda. Kwandakuenda kwacho manje ndekwandakaona ndichisvika padhoo, ndepandakaziva kuti kunoku kwandasvika hakusiriko. Saka ndepandakaona dhoo radi gedhi ravhuriwa. Radaro manje kwandakazoningirikina ndavhurirawo gedhi, ndepandakaona ndine mapapiro ekuti ndikusvika kupi kwandikuenda. Ndichisvika ndobva ndaona imba iyoyo yandakasvika ndepandakaona Jesu ndichimuona. Pakadaidza abereki vangu kuti mwana wenyu kunoku auya, muri kuti chii? Baba vangu akati aya mwana ngaadzoke ngaatarise pasi. Ndikabva ndaona pasi vanhu vari kuchema, varume vangu vakabata mwana, vakabata mwana avo vari kuchema. Kereke yose manje yanga yakaungana vanhu vari kuchema. Saka adaro manje baba varamba, amai achitoti zviri nani mwana wangu adzokere kunoku. Pandakasvikoona imba Jesu achibuda, handina kuona zvinhu zvakawanda. Ndakazongoona imba 1 makachengeterwa mweya yevanhu vakafa vese. Imba 1 makabuda amai nababa, vachitonzi futi vakatodaidzwa nemazita yavo kuti Mosisi uya kuno, Lucia uya kuno. Kubva vabudamo ivo futi pakuuya havana kuita zviye zvokuti ndizvokufamba, kungoona kubhururuka kungosvika umirawo. Kubhururuka vangone mapapiro asina, kungoita kuita fanike munhu angodai maoko kubva angosvika umirawo. Jesu akubvunza manje, ndiani uyu wako uyu ndiani? Saka amai nababa vanga vakafa, vese vakafa, vanga vakatofa kudhara. Hautauri hautyi, unongogara wakatiziva. Wozobvunziwa abereki manje, uyu unomuziva here? Akuti hungu, ndomuziva. Wobvunzwa amai, hungu ndinomuziva. Ndepandakanzi iwewe uri kuti kudii? Ndini manje ndakubvunziwa naJesu, iwewe uri kuti kudii? Ndikati ini Ishe hanchada kudzokera pasi apo pane matambudziko, handisi kuda kuenda pasi pane matambudziko. Akati manje iwewe uchadzokera. Ona kereke yako uri kutungamira iyi, vanhu vari kuchema, baba vamwana ari kuchema, mwana wacho ari kuchema. Uchadzokera, kereke yako iri kuchema. Ndikati manje ini kuti ndidzokere pasi pane matambudziko. Zvikanzi ndati uri kudzokera. apa ndi Jesu aitaura nemuromo wake. Ndepandakati inini ndatarisa kudai ndobva ndaona minzwa iye akabaiwa mupi mumusoro, ropa riri kuita sei richiyerera. Ndepakati tarisa tsoka dzangu, ndikabva ndatarisa tsoka ndikuona buku chipikiri ropa rikuyerera, buku chipikiri ropa rikuyerera, mumaoko ropa rikuyerera,
ndati dzokera kupi uku kereke iri kuchema. Ndepandakavharawo chinini manje muromo, amai nababa vanga vakamira. Zvikabva zvanzi, imi mudzokera kupi? Kwamabva kumba kuye handivadaidziwa, asi imba yacho manje yanga isina denga, chimdhadhadha chochokera fanike pano ukafika kana ukliniki. Vanhu vakazara, vana vakuru vari imomo vakachengetedzwa imomo, vese vakachengetedzwa imomo, vese vane mweya yavo yakafa, vese vakachengetedzwa imomo. Ndakavaziva kuti ndibaba ava ndaamai, but shungu yakapanga pasina yekuti ndi amai vangu nababa vangu ndinovada kana kuti ndavaziva. Inini chete ndini Jesu ndiye wandakangoti mavanga vake ropa raerera, ndiye wandakaonawo kuti ndiye wandakaona mushe. Vabereka vana handisina basa navo. Ndiye pakandibvunza murunzi, saka iwewe waiita basa rei pasi? Ndikati inini ndachitungamira madzimai echina. Zvikanzi chingazivise kuti waitungamira iwewe madzimai echina chii, ipapo manje ndiye pandakaona kuti ko ndine zvinhu zviri mumaoko. Ndobva ndatora kabhegi, ndobva ndaita ndabvisa kabhegi kandaisa bhaibheri, ndichienda kupi? Kuchechi. Ndiye pandakabvisa kabhegi kaya, ndobva ndabvisa kabhuku ndiko kandakatora, kabhuku kandainyorera machapters ekuti nhasi kuchina ndichanodzidzisa izvi, uchina ndichanodzidzisa izvi. Obva ndibvunza zvikanzi allright, wanga uchitungamira madzimai kuchina, nditiudze kuti ndezvipi. Ndikavhura zvirevo 14 yokukudza varume navakadzi nokusagara pamakuwa yose, ndika machapters yacho yandanga ndichinyora, ndichiudza iri chapter yakati inoti chakati, chapter yakati inoti chakati, nebhiro yandainyorera. Asi mabhi yacho kandanyora, munoziva kuti munhu usingagoni kunyora unongonyora zvinhu zvisinganzwisisiki, asi iyazvi zvikabva zvanzi allright, iwewe saka unoziva kuti manje so ukabva panapa kana wakuenda ndikukupa katsamba, uchibva panapa unotanga kuenda kupi? Uchaenda nenzira iyi, asi kapepa kashindikunyorere kapepa. Akaita abata bhiro, kubva angonyora 1 mutsetse, so anyora mutsetse uye zvikanzi iri pepa ndero uchaenda naro kupi? Pasi pawabva. Ndepakati iye, munoziva zvaunoita iwewe ndizvo zvaunoita panapa, ndizvo zvaunoita kwaunoenda ukaita zvaunoita, ndizvo zvinonyorwa papepa. Zvikabva zvanzi manje kana wakuenda usacheuke, unongoenda panda kuti utore kapepa, ukasvika ipapo ndipo paunoita sei? Paunosiya kapepa. Ndekubva ndabva ipapo nekapepa kaya, kungoti bvei kudai, kungoti bvei, handiti hana ima, so ndongofananidza apa kuti akamira apa kapa, unongoita kunga mhepo, ngoti vhuu, kubva ngosvika pane paya pandanga ndaudzwa paya kuti ndiko kwaunoenda nekapepa kaya. Kuri kudenga ikoko.
kuna magedhi. Kwanga kwakamira Jesu uku kune imba yandataura kuti anga amira pamusuwo ndokumwe. Kune kwandakatumwa nekapepa aka ndekumwe. Asi zvakangosiyana uku kumadokero ndiko kune dzimba idzodzo. Kozvibunzi kune dzimba dzegoridhe. Ameno pamwe avo vakazviona. Imi hamuna kuzviona. Adaro manje ndasvika paye ndepandakaona 2 ngirozi. Ngirozi dziye dzanga dzakapfeka ningi hembe dzeblack. Dzeblack dziri kupfekwa nevanhu dzati kupfeka dzeblack. Hembe dziye kudenga ikoko dzanga dzakapfekewa. Wachibva kuningi achibva muchimba chacho chihombe vanhu vanenge varimo vari nte. Asi anga akabata chifoshoro changa unachiona chija chirimo. Chifoshoro chimaitirwa mugadheni chikuruso. Chigarden fork chihombe. Chinezvi. Wachiziva. Dzese dziri 2 dzanga dzine izvozvi kubva asvika pagedhi. Gedhi ranga rakavhariwa ranga sina kuvhuriwa. Ivo vangarimo. Kubva apo ini ndichitora kapepa ndichitambidza kudai. Vaya vakangotora kapepa kubva vatarisa zvikabva kuti iwe uda kuti pamhosva hausi wepano pfuurira uende. Saka muriko language yamaitaura yanga iri language ipi? Iyoyi isiri kuti kana mweya mutsvene kana kuita sei. Mamusikatauri nendimi. Handingade kunyepa. Udaro manje akati iwe uda kuti utikise mhosva panapa, uya panapa, ibva panoenda. Munhu anouya panapa foshoro iyi motowo muri kuona manga mune chimoto chiri nkanda chimoto vakabata mafoshoro. So ini manje handina kudayira, handina kutaura nawo, ini ndakangobva ipapo. Saka tikutaura kuti kuimba yakashedzwa ana mai nababa kwakasiyana nekwamukazoenda kwanga kune ngirozi 2 dzakapfeka hembe dzeblack. Kwanga kwakasiyana uku. Ichi chimba changa chichengeterwa vanhu vanga vapenyu. Vakachengeterwa vanhu vapenyu asina kufa. Vapenyu handiti mafa panyama. Mweya wedu haufi. Saka iwo ndiwo munhu ndo unochengeterwa ikoko. Pamwe ndizvo zviye zvakanyorwa kuti mazuva ekufa kwatinenge tichiita kurara handiti. Kana takuzomutswa tinozongomutswa handiti. Tinenge takangoiswa unochengeterwa mweya. Ipo paya patinenge tichiswa kumakuva paya kutonoiswa kuimba yekuchengeterwa mweya kuti kana takuzomutswa tichamuka mumwe nemumwe anenge akumutswa. Ndiye zvandakaonesewawo izvi. Saka adaro manje ini ndabva ipapo. Ko musati mabva ipapo hamuna kukwanisa kunzwa here kuti mune vanhu, mune mumwe wevanhu here mune chimoto? Manga mune chimoto manje umwe kusaiti ndekwanachinzwa izi ungoti maizwa mazwi yekungoti vanhu kuita fanikira vari kungoita tangana kutaura vasiri kuchema. Saiti yanga ine moto asi ikoko kwanga chinzi kwanga kune chirima kusina light. Handiri kundini. Uku kwakachengeterwa vanhu mweya nevanhu kuye kwabuda mai vaye kuyo kwanga kusina rima. Kwanga kusina rima. Vanhu vakangochengeterwa bhati pamusoro apa panga pasina kungoita fanike zvimajurawo. Mweya mizhinji yevana yevakuru yanga irimo. Handiri kundinzwa. Saka ndabva apo manje ndakangouya ndione gedhi yakangovhurwa magedhi aya. Pagedhi rokutanga rakavhuriwa, rechi 2 rakavhuriwa, rechi 3
ndakuenda kupasi ndakaita fanike munhu ndamera futi chi mapapiro paya pandakaenda pakutanga paya pandaka handitana kuti poyamba paja nangofana mwana soko manje handioni mvesezi apa papa ndakudzokera apa manje ndipo pandakaona manje ndapfuura gedhi iri rokupedzisira iri ndakuenda kunochitika pasi zvije zvomaona ngati ndegere papezuru stereki ndakabva kunge fanike kuuyawo zviyezvi ndakangoita makumbo so saka pandakaita so makumbo kudai uku manje ndepandakanzwa chi ye mapapiro achichema kuti andikundina kuita kunge ndamira mapapiro asi makumbo anga akangoita chi lehu zvezvo kungoende kunge wakangodai ari straight pandakazoti ndakunojitika pandakati nini ndakunojitika kuti ga ndakangoita kunge mapapiro aya aita sei futi apinda mukati hazvichandwika kuti ndiri kuti papapapa pandakati jiti ndepakati vanhu vechechi manje ndepavakachema vamwe vachichema vanhu vamwe vachitenda vamwe vachinamata mwari mazvita mvhangeri wacho akati mwari maita basa makandituma kuti ndiite zvandinoita ndaita hapana unongoita kunge munhu usina chinhu hapana unozototondera wasvika kuti ndasiya vana ndiye payakadi payakagumira uya makore engofojera aya tinango mangoti 35 inarembesa pachitupa ininika ngati manje zvandakaita zvine ndinoona kuti mwari ndatadzira zvinhu zvakawandisisa handichaonana naye kabanga nekuti mitemo yamwari rudo rokuda vanhu usade nekunyengera munhu kuti ndokudai usingamudi handina ndongoti handina nekuti ukangoita rudo rokusekera munhu nezina iwewo usingade vanhu mwari haade munhu anonyepa handiri kundinzwa ita rudo zvaunazvo iwewe kana una hembe 1 mumwe asina chinhu unofanirwa kumupa usataure kuti ndakavapa ndini inini mashoko yandingasiye kuvanhu ndeyekuti panonzi tendeukai mumwe nemumwe ngaasiye chivi chake atevere akaroverwa pamuchinjikwa ropa rake rikaerera akakutenga iwe neropa kana usingateereri nyama iyi haibatsire tinofa tinongofa panyama asi mweya futi nekuti kana ukaendavo unongosinawo upenyu unongomuka uchienda kupi ukaenda ndiko kwaunoenda rudo tisaite rokunyengera rudo chairwo kana ukada kupa ipa asi usati ndapa stereki uda kuda vanhu ukarega kuda vanhu kumachechi saka muchiona kuti kumachechi vanhu kana usingade vanhu machechi anogara asina vanhu asi kuti iwewe ukada vanhu wada iye ndezvakatifira isisu izvozvo sakawo iniwo mashoko aiwa ndeyandinongotiwo mwari ngandiregererewo
rudo chairwo manje nekuti satani anoedza munhu nezvinhu zvakawanda kunyunyuta Mwari haade, asi wewe zvikauya unongonyunyuta but kuregerera kuri right. Ndizvanongoudzawo vanhu. Kana vanhu vasingazive Mwari ngavatendeuke vanamate Mwari. Hakuna kutendeuka nyama kutarisa uku, asi kutendeuka nyama mweya womukati ndiwo unonamata Mwari. Kushora vanhu hazvina kunaka. Kana zvemachechi kana zvechii, kana ukaona kuti kana ubatsira munhu ita tsitsi kuvanhu, ukangorega kuita tsitsi hapana. Tsitsi ndo upenyu kuvanhu, nekuti dai Jesu akaita mwoyo wokutsinye dai tisipo